ndakufemba buti mbuya unobuda mbuya uibuda utsanangura dada rimwe iyo unozokuchinja uri nekudini mafunzo utatunga muzimbuya ukona unokanga masiku Não, é do farol. 우리가 민대야 되지. Yes. Yeah. Tarisa ndokucherechedza nawe kunongedzana kana kunokumana nawe kunongedzana kana kunokumana kumana kwacho Shishonzo kashonongedzewa andoro kubudwa kayo. All right. Feba cheko, donza cheko.
Anzi mhepo yangu iri kubuda here ichitsanangura? Mhepo inobuda apa? Yaimbobuda ichitsanangura. Yaimbobuda. Murume wake anonamata zvandikona muri nega iyo nhau iri kunetsa musha wese muchembere vataura kuti kunenedzerwa asi varikubvunza kuti kovapa izoitai kuti vakumbire moya mudari kuti rinoda kuchenura pamusoro pemukare kabanza zvitodzi mukona nhau yakaitika sekwamwarirwa ndinokana mukuru muri kwamukati mendari nokuti dzimwere
hanzi ndikuona nhau yakaitika yekutanga iri kuverengedzwa vanhu vanoverengeka, iri kuverengedzwa vanhu vanoverengeka ndiro. asi uyo haana chaakaita, uyo ari kunzi haana chaakaita, kusairirwa, ari kusairirwa, kututurutsirwa, kututurutsirwa kunyange nemwere dzake chaidzo, kunyange nemwere dzake dzaakabereka, aona dzamupandukira, aona dzamupandukira, dzamunongedza. unondinzwa mupere uri kunamata takatoti ngatimire tifambe nekuti icho chichimanje nditotati ngatigadzirise semhuri sefamily. Saka iri kukudai nekuti nhau ine vatorwa inoverengedzwa, ndimi maigara nemupere nemugara ndikurefu ndobva aparara isina tsarukano, handi muri kunzwa randikurefu haasi kuzikanwa, hamusi kumuviga handirwere. Saka ndoda kuti ndimutse mhepo ndirenge wari kuti ngerengere ini ndokandoperekedza kusvika kuna usikasvika ndinzwa musharuka, asi uyu mupere ndingaita senomucheno nega ndinoda vamwe vacho varipo anditi kutaura nhau yakaitika pamusoro pekupara kwaita, asi chiripo ndechekuti mupere asunungurwa pamusoro pekunaona kuti mhepo ndaine kunoona nekunoturwa mhepo padare maoko ako ugodzoka unotsvibisa zvinhu zvakaitika andinogara ndokureva asi edhani shima kero tichikutasana kana uyu mpere ana chaakabata asi kuno mhepo iri Haana chaakabata, mhepo iri kunomushandisa, ndifiro tichikuita seketedza uri kunopodzerwa, uri kupodzerwa bvuri rakaipa kuti aonekwa akasviba, dhani shichishana maenda kuti ndo vaigara vese nekuti ndo vaigara naye kumakumba mirikoko. Makunzwazve asi rodzoka rokunetsa kapa mupere wako kuti sei komwana wangu handizvere ndoda kusumudza kuti komwana wangu haisi mhepo imwe chete mukati memusha wavo wakaoma, mune zvimo zvemukati musha zvinogadzirisa nemusha wavo mune urombo wanga wagadzirisa nhau dzavo, mhepo dzosudurudza papwere kuti dzinetse dzibude mukati memusha wavo dzisabude noti yauya inoradziswa asi zvine zvinhu zvakaitika zvishuwa mupere wakaparara asi wakanoshandiswa zvisina kunaka nezvezigona maungana mose semuri asi imi muri moga mauya mudare nemadenimuchirora maoko akakachena asi uri kundotundudzwa nango mukaenda kuchioneone anomutora ndokurapa unonzwaiwa musikana unondikwanisa ndaona wapandukirwa kunyange nemuri namunongedza mupendeka kuti tinoshandiswa wakaromba wakaromba asi vachihwanda zvavo vari kumashiro vachikuase vachikudara so edhanishi ana mhucha anonavo iwo kubatsirwa ndizvonge mhepo dzinouya paropa ravo titanzo kuti ini ndiriwo kwani unonzi kwani ndiri mutoro kurorwa isi mhosva andikunzwara ndikureva nekuti mhosva kana mutoro achibuda nemhepo dzemukati memushauri ndodzoka rononongedza ivo ndoononoiswa mberi ndoononoona satanditsona sukutai zvenyu vasukuru kana chikwanisi kana damambo chikwanisa kukurodza ndega ndigochitushura mota ramuda isusu ndio nyaya yatati manje isusu uyu ndimaiguru mukadzi wamukomongo chaivo timbobatane kudai kuitira kuti tikwanise kuchidini kuchibata zvamuri kutaura zvinezvo tochiti anonga tiribata. Saka isusu tikatanga zvokutopomana pachedu tichitovhengana hatikwanisi kubatsirana musha wenyu wakatooma ndo zviri kuda manje kuti izvozvo zvokupo vanogona kutibatsira zvigadziriswa mune kuparara kusina tsarukano ropa riri kudeuka kusinei nekutaura nemhepo yokunziwa wakauraya pane nyika ndinosangana nazvo pamwe pacho ndinongoona yo manje vana macho dzakatongoemerwa saka ichiri nhau yekuuraya here wakaona zvikomana zviviri nhandikokana musha mune magwamba ndo nhau dzinoda kuti dzigadziswa mukati musha iyi nhau mufi anomira ega ndizvo nguva yake nemwaka wani inorwadza yoga yotaura kuti taura kuhama zvawakandidza zvatisiri kuda kuti zvibate dai musha menyu mugadzise nhau dzokachemusha asi nyaya iripo manje yekuti tinoda kuti nyaya iri kuita ndekuti watiri kuziya wane nhau dzavo wari kuhanda
Saka isusu manditi kuita kuchita aiwa isusu tikakwanisa kuita chiro chimwe tobatana zvinogadzirisika. Saka mambo watadza ari kukunganidza. Mambo wati padhindimura amotipa. Saka uyai mauya mudzoka mudare. Kana uya mukuta pane nawe yaibuda pani yaibuda munhu wekumaeta anoti akapona chibva kwaita yaibuda pandira babambuya yakuya nawasara ichibvi yemufi uyu yemakungwa yenzi yakaurayiwa nayo yemufi wekumhiri kwemakungwa yakanga imbobuda uya yatendana yainakisana nababa kuti ndo vaiva vese vaiva vese vaigara vachiverengeka vari apa. Saka chirundinetsa manje ndechekuti munhu pataida kuziva munhu wekusaidheri akauraya mweya unozokubata sei usimushani zvinoitika unenge uchibika unenge uchikwako zvinokavira nandi. Saka isu tinotaura nekuti wakarohwa mukati mwacho ngai izvo tidzokere mushaumiro chako kurohwa ndikubatsira netsvimbo yangu nekudzidza ava kana vasingatokwanisa zvo zvomushawo ngazvipedzei mamitaura yenyu. Saka ne panondirwadza ndikuti ndinorwadzira mabishami wani izvo zvirombo zvinotoya kuti nyaya yemagwambo uchirota magwambo kono nechikadzi zviviri zvinouya hazvisi zvoga. asi pandinofamba ini nese kutaura chokadi pamberi paMwari ndikuita nevana vanguvaasi wandaifamba ndikata ndiro unotoshandiswa kwete zvishoma, unotoshandiswa kutoendeswa achitodzoswa zvakare patsva, unototungamidzwa. Saka ndiri kuda vari kutungamidza kuti vange vari mudare mucheni aitusana vandokureva saka ndiri kuda kuti rijiketa kana manzi muri kuungana mirirai kamuungane nhandiwe ndotaura kuti kweiwo uri kuzvitire zvaurikuita pano iwe ndione chakati iwe ndione ichi handizvo here ojeka rakako nevarume venyu ngavaende vanosunungura wai pano padare zvaitaka sekuru zvaita watida zvinzwi mazvinzwa kasekuru kuti uyu uri kushandisa unototungamidza imhepo iri kudini yari kutungamidza haasi akauraya haasi ari kunzisa ari kudini ari kushandiswa uyo anoda kubatsirwa pamhepo dziri kubuda panani mumusha mavo awa mune zvirimo ndo zvimwe zvezvikwambo zviri kurotwa neupi zviri kuvinga uyu zvichishungurudza uyu. Saka pane kuvhirikidzana ndokudai nese kuti mbuya vai vaone vari kuita nevari kushandisa uyu atinzisa sekuru azvonyati ndizvozvo zvaita asi kana vachinge varamba munodzoka mubatsira kana varamba iwo since yana mambo kudai inofamba isusu iwo wawa wakakwanisa kunge tinobatana chete tozoona kuti raiti pamagezi edu atahwa makanaka uri kushinga kuti imatitamboita dare ndakamboitwa ndakambouya hangu panapa nemukomana wakasakati tikauya panapa shuwa tikachireswa titoriwo musika takawanda tikati isusu ngatifambe waya warutipa mhosva yekuti akauraya mwana waripo wakatsanangurira kuti hatina chiro kaicho. Saka iyo iso takudzoka futi waya manje mukoma uya uri kuramba une munhu une basa riri rese toti kuchiwaziya asi chine tuda usatungamira mberi iye wacho wakuzoitwa kumashure uyu wakuchimira kushuda uya kumashure. Saka tikuti zvatahwa panapa nambuya kuti tikudai mese tichionongedze macho kuti ndiwo wakashata. Saka ini ndikuti no zvapinda mugwara chaiko ngokuti haririiti kuti mumwe ati ndiri kuchechi basa ari kubuda iye nawo achiita zvake asi kunamata wari kwasi kunamata asi wari kuramba kuuya. Saka hanoti totenda zvakajeka ava totenda
itakuwa itakuwa Akakuja wanozomirira ipapo So inorwa nteremzo. Inorowa inobuda rowa. Ona ipo kontango ndo na msati matumba.